Abirase. Bola to Clinton. Lesebo. Mamchiti vadzimu vakaita sei? Vadzimu ndiwo vanotichengetedza. Right? Vana mari Maria Musandi ana mai vaMwari. Right. Iwewe kana ukati vadzimu ndiwo vanotichengetedza ndiwo mai Maria Musandi utaura zvinhu tu zvasiyana manja. Ai zvimwe chete. Mai Maria Musandi mudzimu. Mutsiri kusvikira naMwari Baba. Wamboenda kuchechiyo? Kunza munhu. Usati hako hasha straight. Ndinamato unoitwa sei? Ndatizvo. Iwe wati mai Maria, pawati mai Maria ndo ndatipesana newe uchizoti. Ono Maria mwana Mwari. Boss mai Maria avasiyana nana sekuru wautaura wemudzimu. Mai Maria. Udzima mu. Mai Maria ndi mwana wakazvara Jesu ka. Ko udzimu wadziona. Nasekuru chaminuka. Ndana chaminuka manja nditi. Jeff, don't go. Saona chi. Wari Clinton. Zimu ikai Clinton ini ndakairamba nekuda Jeff, yakandirasisa pandaiti nini. Ngaite zvekuti inini ndikuda kuri kafa imba yakabiwa kai mbavha. Nditi. Sekuru muda kuti tiwane pekurapira ka pakanaka. Chibvisa ubata imbavha yekumeka sangomere. Mira ndipedza. And I'm asking you, are you saying? What are you saying? Bandati inini sekuru zvamunhu sangomere. Tumwe mirambo taura. Sekuru inini kana mati muda kuti tizvikurapa. Nditi. Bvisa imbavha yakabemba mwana wenyu. Nditi. Mbavha yakabemba mwana wenyu iri papa nditi. Ibviseka ndipinde nini muridzi wemba mwana wenyu muzukuru wenyu chaichai. Voti hanzi ramba uchigara musango imomo iwo rapa chete chigara musango ndibikire doro itai zvinhu izvi ndichiita chibviseka bava havachadi kuti bvise mbavha mudzimu ndo yaidare ndiwo mudzimu wacho kasekuru hati vakaenda kare takutova nemudzimu maitaura navo sei musekuru nebute hacha ndakarara vachiuya kuhope ichinotaura nasekuru baba but kuzoti nini ndakuda kuti bvisai mbavha pamba yakabaimba iya nditika ndoda kuti ndidzokere pamba nditinyasoita basa renyu ndakasununguka bhozi ndikaloja ndikudzingwa pachidza tidi n'anga ndikaloja apa ndodzingwa chidza tidi n'anga chiiteka zvokuti ndiende pabhesi chepedu chaipo aiwa mira gara ipapo ita doro rangu zvandikudai nini gara apa ita izvi ndogara musango ndichitendera nenyika hazvibudeka ona vandapesana urisani ndakatira kushinga Clinton more than vafunga yokuti kubva 2002 handiti calculator kuti kubva 2002 handiti kusvika 2008 makore mangani munhu uchigara musango uchifuka uchichera mishonga pano uchitedzera zvauri kuda vasingakwanisi kudera mhinduro yavo kutaura kuti madi kurova munhu ari kumba akabaimba ndopanakati vakadhakwa navo vanati imi makadhakwa ini handichateedzeri zvomuda ndakutora zvinhu zvese zvamakasiyira zvamaiti ndezvokudididi vanenda zvokumasomo vandaa zvepisisa vani ndakunamata ndichadi izvozvo zvinhu muninyengedza nekunichembedza ndichachembera sera kana mwana sera kana mukadzi sera kana chandinacho ende nhasi sera kana chandinacho nhasi makatoubuka mudzi ndakaubuka ansitomboda unzwe izvozvo ndoziva Mwari ndiakatisika wanzo saka mudzimu unonyepa manje ukuona zvavo unobhaiza here uri kubhaiza pakuti chi unofambidzana nevaroyi nziza mudzimu unobvuma zvese unogona kuti varoyi unofamba navo uwo nhasi nini ukaenda pang'anga yewo Clinton uchiri uda kuuraya munhu mushonga unopiwa mushonga wekuti umuuraye munhu ndokuita seko kuroya handiti right wabva ipapo obva n'anga same n'anga iyoka pakauya uyoyo ari kunzi apurirwa mushonga kuti aurayiwe akauyawo iye aratidzwa nemumwe munhu uyo kuti pane n'anga inopa mushonga kuti uraya anoenda futi pang'anga iyo bva apiwa mushonga kuti ada kuuraya munhu iyoyo same n'anga yangada kumuuraya inomupa futi mushonga kuti auraye munhu wanga ari kuzana naye futi saka ndo pandakaona kuti zvinhu zviri dangerous nzisa ndakatoita n'anga ini pandiri panapa ndikaita for 7 years wanzo ndichera mushonga ndichita musangano yen'anga ndigara enda pa St Mary's pahuri yadzavo ndaita ndichina musangano yen'anga inini wanzo hapana zvatikazivi zvemushonga iwo handidi kuzvinzwa zvachose zvinhu izvo zvimakuita zvekunamata ya machira ndandinawo retso reblack rewhite remadzviti rere rekuvhima ndandinaro
zvoisa pano zvandansine ndaigara musango mapako epweti rechevarunzi rekumazovera mbuya nehanda ndakarienda ndikariraraira iri pacriston bank iro bvunza kana vanoziva pacriston bank apa pane gomo rechevarunzi rambuya nehanda but life yenyu mudhara haina kuchinja time iyoyo yakaramba zvakaramba uchinja zvakaramba imba haina kurika zvakazochinja ndasangana nemurume uyu wandiri kufamba naye nanhasi akandibatsira neminamo iyaya achinipa minamata achiti enda unoita so ndichibata iwe mapurisa ainditsvaga unoziva kuti mapurisa clinton ndaitsvaga zvezvo kuda kutokitiswa nemunhu akatsara imba yoyoka ndichitiza wanzwa but time yandakapuwa munamato nauyuko anozombotiza in polisi wanzwa ndainditofamba achinonoa chimutuka pakazara vanhu makusesera achienda kubasa live zvandaita iyo tozonyora bhuku wanzwa zvandakambokudza zvezvi kuti tozonyora bhuku ndaimutuka munhu iye pakazara pamashops makusenseni vanhu vachitaura kuti luka ari wana kutuka munhu uyu ari kutembe chii wanzwa mukwati ndisikakwati achitaura kuti iyo mufana yo chandiona aifamba nema-C10 aitamba nemambavha aitamba nemasoja aitamba nemapurisa achitaka kutsakatisauriza zvakashaya basa ifamba nemunamato muhomwe wanaipiwa najoshua saka ukutaura kuti iwe ndotarisa kwandakaona kune light unzisa ndizvozvo unotarisa kwanda plus kuti ndaane experience yekunyazozodika un'anga unokutovhera kuti uite murohi bozi pakuti unoza ndakajambiswa makuwe kuSt Mary's kukanotiza makuwe kuSt Mary's kuti wakuenda kuzengesa 5 pane makuwe ari kuSt Mary's emachawa ari apa emachawa apapo nekuti wakuenda kuzengesa 5 iri apa iwe ndakamajambiswa usiku nanasekuru anzwa ujambiswa makuwe vanhu vakarara usiku Clinton uchijamba makuwe uvoti chicho unokuchidzidzwa zvaitoitika usiku ndikaenda newo Clinton kuSt Mary's kusaidre kunonzi mamusingatyere zvipoko man mamusingatyeka unokotori mumwe munhu watopfekwa unokabikwa pane zvinika zvatouya pauri time iyoyo zozoenda wozosara kuti pengenu but unozoona kuti but pandandira pakapa pasisafe wega wakutozviko zvemuti wanga uri mudenga zvamamuchitaura zvemuti unenge wakarara ndichichaitika mishonga saka ndopeipe kuti uchirutswa mishonga unogona urutswa bhozi hauzorotswi muti uri muvhuka unorutswa uri pamhepo saka unenge wakamiswa uchiradzwa kala yemudzi maruva unoita michero yaunobereka kuratidza kuti wakunzi enda unochera mishonga uyu unorapa zvakati woenda musango unochera nyoka idzi Clinton adzizivi kuti hobho nehafu unosangana nadzo musango akarebesa kubva pana kusvika kuniona kana pfupi yakadai so inoniona yakamondera muti moma uda kutochera kuti uitiza wobva kuti akaita zvawakadzidziswa kuti buti apa utakaombera buti wopfugamauombera nyoka yauzoiona ona yadisapia autotanga utochera mushonga uti asi unochera chichika uchiti pamwe chaburuka muti hauioni nyoka iyo yatodisapia uchaiona saka zvinhu izvi kaizvi zvakashata kuda kuzvipinda mazviri zvakanyanya hadi kunyepera hauzogona kuzvitedzera mberi kwazvo kana especially kana pasisina vanokubatsira kuzokutungamira kuti ita so vekwako zvamusingazokwatisei hama dzenyu izvo mamusingatyoere kuti zvinhu izvi unozokwatisa hama dzangu zvakaifanira kuti kana kuzokitisa kana hama dzenyu kana apana kana zvandaita here kutaura zvekurapa here izvozvo hani maidhila nen'anga here pamakazotiza kaikoko unoona chi ndakazoona kuti zvinhu izvi zvakashata pavana vangu inini vandozozvara bosi kana ndakuvakukura nditika zvezvichivatera zvezvane hwema hwavo saka zvezvakuramba zvingofudza vana vangu futi vaita urombe futi nokuti kana vasina kutedzera zvazviri kuda izvozvo futi havana chavanoita futi kana mulife mavo ende havatorori kana vakadzi autazoita kana mwana kana mukadzi haiti ozi chokubloka kanoita musikana cheche haunyengi musikana iwe haunyengiwe iwe inenge tori nyoka ichiya kwauri ichikudza kuti ita zvakati nomutokomuniketa nenyoka aiwa anenge ari munhu but achiwa ari nyoka kana toati pakukomuniketa mune muchiona nyoka aiwa anenge ari voice uchidzwa voice makarari memuchidzwa makarari old sekuru unogona kuzomborwa kuti old sekuru yako yekuti yoyo usina kuonewo uchizvarwa but unochidzwa kuti sekuru baba wako saka ndo paunenge wakuona hope uchizoona saka ndo zvazvakaita baba vangu izvi zvandaona kuhope but mamusango handiti vanenge vachivairi nyoka musango chemu uchifamba unotoone nyoka udzoperere
adzipere iwe unokona kuti ukafamba panapa kusvika pa utone nyoka imwe igreen nemavara makala zakasiyana-siyana kuti dzandakaona musango Clinton nyoka ka you can even not tell awa ndakaona imwe yacho yandakazoona yanga yakaribesa ka yanga yakareba kubva pana pazika kusvika panekadhuze nekugedhi kwako maza yakandinetsa nyoka iyoyo unozakii ndakamira ikataka kupinda mumwe nemuchuru yakapinda ndakamira ndakatarisa ka kusvika yapedza muswe wayo ndikati indononzishura ndikuona bosi unoona nyoka imwe yekuti hausati wamboiona mulife mavo manje mamusingatyi kutya kunozopera pane question enda kuvunza waiona nyoka masikati masikati time yandindaenda kunochera mishonga musango handii ndobuda mumba njiti ndakuenda kunochera mishonga ndokutime yaunosangana nazvo ndizokuudza haisi optical illusion iyo aiwa guys iwo dai wakambobatwa nechivangozi mameters wataura kubva panageti pana Clinton wauda kusvika pagedhi nyoka iyo inenge yakurisisa saka ndakuudza kuti zvemudzimu zvakaoma mamuzvisa ndezvemudzimu kaizvi muzvisa apa muri musango saka mwana kuona chiClinton saka ichora ida kubvunza kuti chii chakaita kuti mupinde muzvinhu zvakadaro izvi baba vachifa handiti takagara pamba tagara paipe pakazongoita utime yekuti pane pakuita zvinonetsawo mukurarama handiti zvinonetsa zvouya mochizoda kutanga kuziva kuti chii isu vane tichikunetseka nezvinhu zvakadai chii zvinobva kupi chii chiri kuitika mufamba motsvaga kufamba momboenda kumaprofita okuudzawo zvavo mozoenda kunganga zotaurawo zvadzo saka mune makuzotora makukombeya kuti zviri nani tingaiti zvipapa makuchitaudza kuti iyi baba tikamboona zvishuwa vachipfeka machira emudzimu taivaona zvishuwa saka zvataurwa nen'anga itsukii profita rataura futi zvikwererekera futi zvakamboitika nababa varipo asi profita razonzvenga ukoko asi rataura futi zvinhu zvataurwa futi nen'anga saka unozoona kuti point yakubuda yatakuita naye ndeyen'anga yabuda kun'anga yekuti dikai doro tengai zvakati ita izvi tuite titeedzera tateedzera kudaro ndatedzera ndatirenga machira bcause munharaunda ine achifa akasirwa machira nababa vavo ndiri ivo vachifawo machira avo akasirwa saka zvanga zvitori zvedzinza machira avasirwa nababa vavo handiti ka auyo atorwa nehanzvadzi yavo tete vedu takurwara isusu pamba takunzi pane machira akasirwa baba venyu ari kupi tikati hatisi kumaona zvikanzi aiwa paripo zvikabva tazivi pana tete venyu akazodaidewa kamatora vatati ari kubva vatazifonga zvikanzi vandaenda kwavari zvikanzi endai kwamuna kubvunza vatati tete machira baba zvikanzi ina handizivi mwana hanzvadzi yechichi handiazivi munoaziva chichi zvikanzi tiona vacharamba vana varamba zvichiwa zvikanzi kana varambisisa imimichi mavaudza muchizotenga manje muchizotenga asi iwa utenge wega ndakatodza kuti iwa utiri unotenga unototengerwa kana nasisi vako ndo unopa mari wokutengera kuti vokutengera nemari yavo yavatsvagira vokutengera iwo wozovatenda sisi vako kuti manditengera nhumbi vandazodei mvatotedzere zvezve vandotora machira zvikanzi mareplace achii aya akatorwa natete venyu akatorwa natete venyu atete machira ava akatora aya manje vachichereketa navo vachichereketa vachida kuvhiringidza zvemudzimu wacho vachidii kuti vautore mudzimu wacho ri kugare pavari vaitiwo ndiwe ameno saka ini pandakazonzi ita izvi vandaita vandazivi saka iwo ndowababa panapa wakuchengeta chimhuri zvese zvakuitika ndiwakuona saka ndaita but inoza Clinton ndichipedza kuita izvi ndokutaura chokwadi ndakagara ndifunga 3 months handiti vandafremerwa rape ndafremerwa rape ndasungwa ndamujeri ndakurimandi ndagara kurimandi kwekwe then kwasara mufana sistrain right imwe sitrain gotwe arorwa ari grenora sitrain nemufana ndoari padhini mufana amheno amhanyiswa brain here kana kuti chichaitika anokara mari atorwa amhanya brain imba asainiswa masignature imba yatorwa yatengeswa zvazvodai indiri mujeri pepe 22 months ndiri paremand prison mhosva haisi kutongeka haikoti yabva yaspesera ndidedze ikati pana iwochi wagarisa musungwa enda kumba nyaya yekwazisi kuiona ina musoro inenge family matters amheno zvekuitika raizini kana tazoona paine zvinodiwa tichakudedza ndaenda ndagara pepe
bona imba yatotsarwa pe ndakubvunza kupareva zvakamirisi yake isusu aiwa uyu ndiyakatenga isuti maroja takapuwa notisi 3 months tofanira kutobvawo muridzo chachauya muchamuona ndakutomuona inini bhozi ndini mwana ipana oziva kuti yakateswa nani handizivi mufesi zomuona rimwe dhima wekwenaye ndabva kwandaibva kuhaifiridzi ndabuda nemufesi wanandinaye kujeri takuitana tabuditsa takutamba tese ugara kwaifisi kugara mba kwake tauya tese kabuzuma kweyo ndiudze pana padheni pangu iwo wakatengeserwa nani ipanekera ayo unopera ndokuita dhina musoro ukabva bvapana avhafonera mapurisi ake vabva waya mfanira tokusuka uri mbavha wakabva ujeri manje manje tokudzosera futi ikoko oza nyaya yekuti ndakuudzwa futi tokusuka tokudzosera kwawakabva vanambopanika time iyo unoza Avakwatiswa. vanambopanika mbichana bva ndasiya bva ndaenda kuSt Mary's kona mai go ari padeni 2002 2003 2005 vanamboreza issue yefuti vanamboreza nyaya vanambonda padembo ndete nezimuya vanya sivukoni vanambangara nyaya tsikwa futi aivharwa vachiti ndita seko munhu ari kundiita counter kamunhu vanoti uranimiri ndimboita kunge ndinoita zviignoma vanambozvisiya zvemba zvezvo ndakuita zvangu zveun'anga izvozvo mama kudark side manje underworld kuchera mishonga St Mary's hapana sikati zvema evil spirits iwe enda St Mary's ukasvika pahuri yadzo kuti kuparadise kuti but chainakidzira chinganga time iyo chakamoninakidza ari kunyepera shopera vanhu kana aiwa ndasikashoperi kushopera ndasikashoperi but ndaita zvezvekuti ndaizoudza munhu fefe kuti ina ndishoperi but ukauya ukandidza problem yako mishonga yacho ndinayo ende maitorapa zvizvo ndato unoza ko munhu akarapa vanhu sick chirwe chekutaka chandakarapa vanhu sick vandabva ipapo vandati musana unorwadza vandati zvitsinga vanoti makumbo anozvimba handiti vanotonga nebp vanozvimba makumbo ndaitotemera mushonga nyora pane mushonga ndaitotora musango ndichitopisa chitadota ndaitemera nyora one time otora munhu atoti ndaabhose kuru oza vanhu aitonditenda kukweko kuSt Mary's zvisikaite vachouya vamwe vachinipa mari mbavha mahure ndovanga ri maclients angu mbavha nemahuri iwe bozi mbavha ipa vanoda mushonga yekoti vasabatwa nemapurisa kuti ndaigona kumupa mushonga kuti anza muchiwallet achifamba ainyumwa wanza ari mumba aigona ngonyuma akarara kuti ndangobuda panapo achikuita kubuda polisi sare chisvika wanza asingabatiki wanza even inini pachangu inini Clinton inini time yacho panana kuti unyatsotsvagwa zvezvo kuti munhu ari kumba uyo anga akabayimbaka pane time akambondivhima zvimwe zvokuti akauda anyatsondikitisa manje masitn aitenga soldier police saka time iyo manje pandaingotiwo kana ndakangogara pamwe pandeindirika ndaingona ngonyumwa zvinhu zvokuti ko mahure maimapa mushonga wekuita se wekuti vaende kumabhava vakichwe vadiwe nemafesi vachidedei vachipiwa mari mufesi akamukicha kutomupa mari yekuti anotadza unozopa kana aine mukadzi aibva atadza unopa mukadzi yes tokuudza livers iboere vachouya choti sekuru zvikuita saka izvozvo mandakazozvirealiza kuti zvakashata time yandakazonyazoona kuti ana sekuru ava vari kundirasisa pakuti inini kuti bvisai munhu akabaimba ndopanazoona kuti mudzimu uri biased ndopanyatotanga kunyazoona picha yemudzimu manje papo ndikaona kuti mudzimu irima mira ndopawakarasika n'anga haizvirapi yes ndakamboita kune dzimwe izvo rokutaura ndakatoenda kune dzimwe anza dzimwe dzakudomipa zvikwambo unodomipa chipoma ona chiona Clinton anombiripa chipoma anondipa chikwambo go ari padeni 2002 2003 2005 vanamboreza issue yefuti vanamboreza nyaya vanambonda padembo ndete nezimuya vanya sivukoni vanambangara nyaya tsikwa futi aivharwa vachiti ndita seko munhu ari kundiita counter kamunhu vanoti uranimiri ndimboita kunge ndinoita zviignoma vanambozvisiya zvemba zvezvo ndakuita zvangu zveun'anga izvozvo mama kudark side manje underworld kuchera mishonga St Mary's hapana sikati zvema evil spirits iwe enda St Mary's ukasvika pahuri yadzo kuti kuparadise kuti but chainakidzira chinganga time iyo
chakamurinakidza uri kunyepera shopera vanhu kana aiwa ndasikashoperi kushopera ndasikashoperi but ndaita zvezvekuti ndaizoudza munhu fefe kuti ina ndishoperi but ukauya ukandidza problem yako mishonga yacho ndinayo ende maitorapa zvezvo ndato unoza ko munhu akauyaita vanhu sick chirwe chekutaka chandakara vanhu sick vandabva ipopo vandati musana unorwadza vandati zvitsinga vandati makumbo anozvimba handiti vanitonga nebp vanhu zvimba makumbo ndaitotembera mushonga nyora pane mushonga ndaitora musango ndichitopisa chitadota ndaitemera nyora one time otora munhu atoti ndaabhose kuru oza vanhu aitonditenda kukweko kusenimeri zvisikete vachiuya vamwe vachinipa mari mbavha mahure ndovangari maclients angu mbavha nemahuri iwe bozi mbavha ipa vanoda mushonga yekoti vasabatwe nemapurisa kuti ndaigona kumupa mushonga kuti aza muchiwallet achifamba ainyumwa wanza ari mumba aigona ngonyumwa akarara kuti ndangobuda panapa achikuta kubuda polisi saresvika wanza asingabatiki wanza even inini pachangu inini Clinton inini time yacho panana kuti unyatsotsvagwa zviri zvokuti munhu ari kumba uyo anga akabayimbaka pane time akambondivhima zvimwe zvokuti akauda anyatsondikitisa manje masiteni aitenga soja polisi saka time iyo manje ndopandaingotiwo kana ndakangogara pamwe pandaindirika ndaingona ngonyumwa zvinhu zvokuti ko mahure maimapa mushonga wekuita se wekuti vaende kumabhava vakichwe vadiwe nemafesi vachidedei vachipiwa mari mufesi akamukicha utomupa mari yekuti anotadza unozopa kana aine mukadzi aibva atadza unopa mukadzi umovatimahure yes livers boere vachouya choti sekuru zvikuita saka izvozvo mandakazozvirealiza kuti zvakashata time ndakazonyatsoona kuti anasikuru ava vari kundirasisa pakuti inini kuti bvisai munhu akabaimba ndopanazoona kuti mudzimu uri biased ndopanyatotanga kunyatsoona picha yemudzimu manje papo ndikaona kuti mudzimu irima mira ndopawakarasika n'anga haizvirapi yes ndakamboenda kune dzimwe izvo rokutaura ndakatoenda kune dzimwe wanza dzimwe dzakudompa zvikwambo unodompa chipomba wanachiona Clinton anombirea chipomba anondipa chikwambo ipapa ndibata steri ekuti pawairapa iwewe handidzi wairapa chii mudumbu makumbo musana and so forth handikwakuri kubatsira vanhu zvakwakuri kubatsira vanhu ko zvashatei futi zvashata pakuti unodzidziswa nzirapa munhu makumbo andiziva mishonga uyo ndiwe siki murape siki chitsinga rapa chitsinga but mushonga iwo vari kutirapa chitsinga handitika vane mushonga wavanotoziva futi wavashandisa kuti akaroyewa chitsinga akaroyewa achiiswa chakati nzisa shona ndati vane mushonga wavanoziva kuti akaroya chitsinga aishandisa mushonga wekuti unonzi muti wakati saka izvozvo chitora mushonga uyu ndounorapa chitsinga kufumura uyauya wakaroya uyauya waimuroya uchimisa chitsinga but at the same time unenge watobatsira ndika saka pane chakashata iri pakubatsira ino pamo hakuna chakashata zvino kuzoshatira pakuti triki iripo manje ndeyekuti chi vari kukudzidzisa kuti rapa handitika asi wozoroya yes uroya futi obva ti rapa roya unoramba uchidzokera pasquare 1 ipapo muchikurapa muchikotambira ipapo pafield iyo mune muchiita mari uchipanana mari muchidii but vamwana varuchema umwe munhu asina kumbosangana neni obva afa but at the same time ndambobvunza very good question yekuti ko maapostoli akwa vanorapa maapostoli mapostori ari pa2 zvangofana nen'anga infact handikamati nen'anga zvangu mapostori ari paviri pane mapostori anoenda kunoita chipostori achienda kun'anga vachinopiwa simba kubva kun'anga nzisa ubva wazongopfeka gamens atori n'anga pachake saka vari biased futi zvangofana nemudzimu kawarutaura vari biased saka manje inini suggestion ndotofunga ndeyekuti mupostori ari pachokwadi ndoatimana mwari ukatopinda hako kuroma aiwa mira izvozvo mamwe machechi zviri better mira izvozvo mira pakuti don't attempt to touch kana kwamagaya kana kwamagaya wherever aiwa
ya izvozvo zvogona kuitwa nemunhu asinyatsoziva manje asina kufamba akaita experience yekunyatsozivaiziva panda kuziva chii kupinda roma kana panda kuziva chii kuziva kuti kana wakambobva mufield yekuita un'anga nekuti zvendinobhilivha inini ndezvekuti kana uchinamata you have to talk to direct kuna Mwari. Saka iwe ukambotanga wambotsvaga muprofita kana kuti un'anga inoona kutaura kuti mudzimu chii mudzimu imwe muprofita unomutsvagako bhosi munhu anenge akaomerwa bhosi kana urwadzwa neronda unotsvaga munhu kuti akurapa unozezvo uchirwadzwa neronda saka iwo hapana munhu akamborwadzwa neronda akangoti rikandipfugama ndirumba mangu ndinamate rinopura angofana nemapostori ukatyoka gumbo iwo ungaende kuna madzibaba okugadzira gumbo iroro anoenda kuhospitari anoenda kuhospitari asi pamwe mumwe kana akaita vanomutipira ndo anoenda kupostori bhosi pazvoenda amutipira ini ndotobhilivha kuti masections ese wataura iwawo ekung'anga neekumapostori ari biased ende akakuvharira brain ka hapana iwe unenge uchitogara kuenda kumberi but manje chimira ndikuudze pakasoni inini nanditi ndakamboita zvekurapa izvi ndatisiyanei newe iwe unomboita zvekurapa aiwa ndakubata zvakanaka chaizvo pamboti wewe kana wapindana nezvekurapa unenge wapfekerwa unenge usingazivi anditi zvafana nemuprofita anenge apfekerwa asingazivi asi ukaenda kuroma kana kuanglican wherever unenge usina kupfekerwa unenge uri munhu yeye unotoenda wakapfeka hembe dzako manje kumapostori unoenda wakapfeka garments kun'anga unoenda wakapfeka ngundu saka I prefer kuchechi kuri better one word of advice but unoziva kuti kuroma mira ndimbokuudza unomboziva kuti kuroma nekuanglican kwacho kwakutaura kutori nevamwe vanotoroyawo vausikazivi kuti vanoroya asi kwamuna unotora kunamata Mwari muroyi munhu usingaoni saka haungakwanise kumunongedzera manje paunenge wauda kukwira mugomo uchitsvaga ipapo unobva wasangana nawo makudo hanzi usatange zvinhu usingapedzi inini kutaura from experience aiwa ndagada information yako yese but manje pakasoni manjewo pakasoni une nharo aiwa hapana nharo ichokwadi ari stubborn but iwo fact rako riri stubborn manje rirakushaya basa because iwo ukuita fact ristubborn risina zvari kuziva para foundation yaro ndakutokubatsirawo you cannot even help me shama panyaya ishe yekuti un'anga ikai nekuti muprofita unobatsira ndikunyeperi udawo wakamboita profession yekuita muprofita kana udawo wakaita profession yekuita un'anga uradawo kuvunza question yakanaka wati unobhilivha namadzibaba anozviya mutumwa kuakafa hafe apari hafe asi superhero ini ndinokuti kuti hafe manje bosi ndine zvandakatoona aiwa hapana munhu asingafe Mr. pari zvino haasi kuzofa manje but nguva yake changosvika still azadzisa zvaakatumwa akatumwa unzi asunungure nyika saka chaisunungura rini ipapa 2021 uno pakudonha kwake uchaiona ndokutaurira shuwa nezvamukutaurira iyo saka kuti chicho saka iwo zvikuitika munyika muno hausi kuzoona chichikuitika saka hausi kuona zvikuitika here tauraika vanhu vari kufa vese hausi kuona vari kufa kana even hurumende chechehurumende saka zvinoenda mutuma zvinoenda mutuma orit kana zvisinei naye katimbofambai katimbofambai kana zvisinei naye kana zvisinei namutumwa katifambei tida kuona kuti hatisi kuti augasti vanhu vasana kuchema here apo aiwa kubira hatisi kusvika ndinokuona kuti hatisi kusvika augasti ri vanhu vasina kuzhamba zvekuratidza kuti munyika marwadza kugara ndokutaurira musadhomotswa nechipostori inasi kudhomotswa wakabhilivhiswa ndo zvamunofunga wakabatiswa mbiya ndo zvamuri maina anombobata mbiya mai zvamuri kutaura zviya nomboibata mai
Biya akatobatswa vakabatwa musoro ina dzana batwa musoro. Makabelieve izvo. Makolonizwa. Wona colonizwa brain. Don't believe yenyu. Wakadilutwa. Ndakadilutwa ndo zvamo believe. Andikazi kupa imhosva. Mata mutumwa wekuti azi. Mutumwa wekuti azi. Achafa but not now. Achafa pe azaza basa rababa rakatumwa naMwari. Mutumwa wacho kana aine simba rokunyatsa kumuti is omnipotent. Ngaende kamuhospital paNazareth apa. Aiwa sha Mwari ka haumutume wanzo Mwari haumutume kuita zvakati time unoda iwewe wazisa ndozo amina ndikudze pakasoni aiwa udonivharira ndisakupindurira ona asikukuvharira pakasoni aiwa asikukudailuta ndinoda kukudza chokwadi pakasoni kuti usatume Mwari kuti aite zvaunini zvine time yaunoda iwewe because Mwari ane pesi yake netime yake sha ini ndakarwa hondo ndichiri kavhembe baba wangu wadzo anombotuma Mwari kuti ite time yandoda inini mira ka ndikuudzeka pane recover mira ka ndodzokera panyemba kuti unzwisika kuti inini asikutsamwa ndikudzokera panyemba hona Kristu ndikudzokera panyemba kuti anyatsonzwisisa kuti inini pandai recover imba baba wangu anotuma Mwari kuti chibva imaita zvinhu netime yandikuda inini ndakatedzera Mwari zvaari kuda iye time yake. Mr. Luke amusiri mayambotaura kuti hanzi nyika ichasvikira pakuti ichatongwa namadzibaba hanzi madzibaba ekumabvazuva here hanzi Joshua zvakasvika nekupi zvikusvika sha time tikufamba Clinton nditi time ndakazoti chi zvakazongopera zvakadaro ndakapera kuti ndakapera pamakapedza kunitora vhidhiyo ndaitaura kuti chinyi maitaura kuti Minox vakanditora maimanja Tasa vhidhiyo raMinox rakanditora tiri apa padhuze pawedzera zvemasora zvamaita zvemaprofita ekwenyu handisi zviri kutoitika handisi vari kufa vanhu apa saka chizotidzokerai munotasa vhidhiyo imimi bozi makudhomoka ndimi imimi saka uratikana tapirira panapa tatomirira panapa inini ndokudza nditomirira ipapo bozi inini kudhomoka Problem iripo ndeyekuti munhu ukaenda kumasoro unotyikidzirwa namadzibaba ukaenda masoro first day unosvika unobva wanzi ndaona chiga cherufu wakutofa dai wasina kuya pana mangwana wanga uchafa saka unobva watanga kutotya